Yeah. Maria kwasvika Alphonso. Ndazvoona El Chapo nokutendai zvikuru. Murambe makadaro. Munoziva kuti yandakapiwa kunyemere ndakangokavisa nhamo twakatori. But this time 15 years yamaita kuti ndiwane ndauda kuitisa zvine musoro. Like what? Ndinoda kuti ndipe somebody anotora idea anotorwa chitupa utora line ndatora line rangu then ndokwanisa kucommunicata nedirect because phone ndakatengerwa kudhaya ndinayo aitori muhomwe ndakatumidzirwa nabamingina saka zvese zviri right. Thank you El Chapo. May God bless you. $5 change. $5 change. Pane mari ya Chimimba ipa. No, for $5 I'll give Chimimba. Ayo Chimimba ufana kupuwa 10. But unondidzorera $5 yangu unchinja. Alright. Thank you so much El Chapo. Ndikumbiro mitiro zvakanaka kune vamwe handisiri ndega. Kumbiro mubatsiro wamwe nekuti handisiri ndega. Vamwe vanokwanisa kutozokwanisa kana kundivenga vachingoti pamwe inini ndini ndega. Kuitira vamwe vamunenge muchiona pamavideos kuitira kuti vanzwe kufara vasarambe vachiti uyu ndiye ega anodiwa, nekuti ndinozviziva kuti hapana munhu anofara nguva dzakaoma kudai vachingoona ndichingotambidzwa mari. Kumbatutu? Mbatutu handichawo. Unezviwa kuenda udedera? Handikudedera because kama withdrawal symptoms, because you cannot just stop and there are withdrawal symptoms. I think an educated can know what you say. Most of all, I would like to thank Minox for getting us in touch with all of you guys all over the world. Things are not all right in Zimbabwe. We are in a lockdown situation and our informal industry is just being destroyed because nobody is allowed to move and people are just at home. So thank you so much for having this love, because it is an unbearable high cost of living and nobody can get the money. People are just in the houses. Thank you so much, El Chapo, and thank you to all our fans. May God bless you. I thank you.